Hello everyone, thank you for watching my videos. Please don't forget to like, comment, share and subscribe. Toda kudzidza shoko raMwari zuva ranhasi pamusoro penyaya yekuregerera. Ungaita sei kuti uregerere vanokutadzira? Kuregerera kunogona kunetsa. Kuregerera kunogona kukurwadza. Tsara ungodzidzisa kwenguva pfupi zvitatu kana zviviri zvingabetsera munhu kuti agone kuregerera. Saka tichaverenga kuna Isaiah chapter 1 verse number 18. Chiuyai zvino titaurirane, ndizvo zvinotaura Jehovha. Kunyange zvivi zvenyu zvakaita somucheka mutsvuku, zvichachena sechando. Kunyange zviri zvishava somuti mushava, zvichaita samakushe amakwai. No, chiuyai zvino titaurirane. Saka rule number 1, when you want to forgive people in life, create a platform yekutaurirana. Ehe, zvako zvokuti handitaurirani nemunin'ina wangu, handitaurirani naye, it's bad. Mwari atotaura kuna Isaya kuti chiuyai zvino titaurirane. Saka rule yokutanga kana waakuda kugona kuregerera vanhu inonzi chiuyai zvino titaurirana. Saka ndiri kuti gona kucreata platform yokutaurirana nevakakutadzira. Usaramba kucreata that platform. Zvinokubetsera kuti umwe naumwe apresente maissues ake, iwewe uchibudisa maissues ake, uyo achibudisa maissues ake. Zvinokubetserai kuti mugone kuregererana. Rule number 2 yokuti mugone kuregererana in life inonzi do not judge. Nokuti pasame vhesi pataverengesa ipapo, watonzwa Mwari achibuda pachena achiti kunyange zvivi zvenyu zvakatsvuka sei, kunyange zvivi zvenyu zviri zvitema semuti mutema, ndichazvichenesa zvikava samakushe amakwai. Zvoreva kuti do not judge. Hakuna chivi chikuru, hakuna chivi chiduku in the eyes of God. Zvingori munyika, pamatongerwo enyika, kumakotsi enyika, ndokunonzi murder yakati makore akati, kuba waba ichi, waba ichi. But in the eyes of God, ukaba teaspoon yeshuga newaba mombe is equal. Aponda, anyepa, aita makuhwa neasina kuita makuhwa zvakafanana. Hakuna chivi chikuru in the eyes of God. So as a child of God, usameasure zvivi zvevanhu. Do not measure, do not compare my sins. Do not do that. Nokuti the moment yaunodaro hauchagoni kuregerera. But kana uchida kugona kuregerera, do not compare the sins of people. Do not judge. Rule number 3. Rule number 3 is not forget about the past. Gona kukanganwa. Ehe, Jehovha ngaakubvisire hanganwa. Gonawo kukanganwa. Kanganwa about the past. Munhu anochinja, munhu anoshanduka. Mwana muparadzi atadzira baba, akadzoka kuna baba. Baba, ndakatadzira kudenga nepamberi penyu, handichafaniri kunzi mwana wenyu. But baba vakagamuchira kuti munhu arependa, munhu atendeuka. Learn to forget about the past. Yes, forget about the past. Tarisa the current situation, tarisa the present thing. Saka forget about the past. Rule number 4. Rule number 4 iri kuti tarisira zvese kubva kumunhu. Expect anything. Expect anything from people. Mwana wako waunodisa, murume wako, mukadzi wako, tarisira zvese kubva kuchipuka chinonzi munhu. Tarisira zvese. Chipuka chinonzi munhu chine mashiripiti. chinoshanduka. Tarisira zvese kubva kumhuka inonzi munhu. Zvakare tiri pasame note ipapo, ukatadzirwa tarisira futi kutadzirwa. Akakuregerera futi tarisira futi kuti kutadzirwa. Munhu anoramba achitadza, it's by nature. Takaberekwa nembereko yezvivi, saka munhu agume kuramba achitadza. Munhu anotongoramba achitadza kusvika afa, kusvika azowanirwa nyasha muna Kristu. Nekuti kana wava muna Kristu wafa kuzvivi, you are now life to Christ. Kana wava muna Kristu waachisikwa chitsva, zvakare zvapfuura. But Peter anotombobvunza Jesu kuti ndikatadzirwa ndikamuregerera futi, akanditadzira, zvikanzi unoramba uchimu, zvikanzi ko ka7, zvikanzi unomuregerera ka7, zvikanzi ko akapfurikidza, zvikanzi kasingaperi. Meaning to say it's the nature yemunhu yekuti anoramba achitotadza. Saka gara uchingotarisira zvese kubva kumunhu. Zvakava nyore kuna Mwari kuti varegerere Adamu nekuti vakanga vagara vaine second plan. So in life have a second plan. Iva nesecond plan. Ndikatadzirwa ndodii? Adamu asati atotadza, gwai rakanga ravapo. Forgiveness was present. Iye Adamu asati atadza, Adamu achiri mutsvene, but forgiveness yakanga yavapo. Nekuti shoko raMwari rinoti he crucified Christ before the foundation of this world. Denga nenyika zvisati zvavapo, Jesu akanga atourawa, because Mwari aiziva kuti munhu wandichosika anogona kungotadza. Satani atoti asati atadza, ngirozi yehondo yakanga yatopo, achingoziva kuti kunogona kungoitika hondo. Saka tiri kuti gara uchizviziva in life kuti kunogona kungomuka hondo. Saka gara une tuma second plan twako, gara une tuma second plan twako. Hauna heart break in life, hauna heart break yaunoita, uye kuzviregerera kuri nyore kuti chero ko ndikadai ndikadai, that mindset iri right, usaibvisa, iri right. Ko zvikadai zvikazodai, that mindset iri right, gara unayo, nekuti Mwari wedu akanga anayo Adhamu asati atadza. Saka Adhamu paari kundotadza, Jesu hazvina kumunetsa kundotora gwai, nekuti gwai racho rakanga riripo. But kana pasina plan, pasina a second plan yawakazviitira in life, nokutaurira wafi wakazviregerera, uye wafi wakaregerera munhu akakutadzira. Saka in life have a second plan, have a second plan. Chechi 6, learn to apologize. Watadza kana kuti hauna kutadza, learn to apologize, learn to say sorry. Kungoti sorry inature yemwana waMwari. Jesu ari pamuchinjikwa unotomunzwa achiti varegererei Baba, havana zvavanoziva. Vamwe vanhu inature yavo yekutogumbusa vanhu. Vamwe vanhu vakatosikwa kungogumburira vanhu chete. Mumwe munhu zuva uviri asina munhu waatadzira haatofilimutsi. Inature yevanhu vekutadza. Saka either watadzirwa kana kuti hauna kutadzirwa, just learn to apologize, just learn to say sorry. Zvopfuura, zvaenda zvakadaro. Uye ziva vanhu vauri kudhila navo. Vana vakatosikwa vakasiyana, vanhu takasikwa takasiyana. Saka ziva mhuka yako iyi, dzidza mhuka yako. Ukadzidza mhuka yauinayo, ukadzidza chipuka chako chaunoswera nacho, ukachidzidza ukachiziva, zvakukubetsera kuziva kuti uyu muririre weshiri ndo muitire wake, haachinji. Saka kana wakuziva muitire wako, zvanyore kukuregerera, wakungoseka, yato lifestyle, watozvijaira, hazvichakurwadzi. Rule number 7, do not trust people. Ngaatukwe munhu anovimba nemunhu. Vamwe vanovimba nengoro dzemoto, vamwe vanovimba namabhiza. Saka kuvinga nengoro dzemoto, in other words, uri kuvimba nezvaka, uri kutrusta nezvakagadzirwa nemunhu. Kuvimba nengoro dzemoto kuvimba nezvinhu zvakagadzirwa nevanhu. Saka ndiri kuti usavimba nezvinhu either zvakagadzirwa nemunhu. Kuvimba namabhiza, uri kuvimba nezvinhu zvakagadzirwa naMwari. Saka haufaniri kuvimba nezvisikwa. Munhu chisikwa chakatosikwawo naMwari, saka usavimba nacho. Mota yakagadzirwa nemunhu, saka usavimba nayo. Saka chinhu chaunofanira kungova nacho kuvimba naMwari. Saka rule number 2, vimba naMwari. Ndiye mubatsiri wako, ndiye muiti wako. Ukadaro hausina heart break. Kuzoregerera munhu hakukunetsi, nekuti uri kuziva kuti munhu anoshanduka, munhu anonyepa. Asingashanduke ndiMwari, ndiye asingachinje. He is the same today, yesterday, tomorrow and forever. Saka gara uchisingavimbi nemunhu. Rule number 8, mind your own business. Paul anopaza kuti aomanaka, mind your own business. Usadongorera zviri mumunda memumwe, kuona chitanda chiri muziso memumwe, but mako mune zidanda. Mind your own business. Kuswera kuvhendenyura maweakness evamwe, kuswera kuvhendenyura, kuswera kutsvaka nyaya dzevamwe. Tsvaka nyaya dzako, study yourself. Usada kuverenga bhuku remumwe usati wapedza kuverenga bhuku rako. Iwewe uri tsamba yakatonyorwa, zvigoni gona kuzviverenga. Wamboverenga maweakness ako, wambomapedze, wakuti wandoverenga maweakness emumwe. Saka ndiri kuti inini, my brother, my sister, mind your own business. Uchimuka, mind your own business, zviitire tunhu twako. Zvekuda kuswera makutsvaka makudo muminda yevamwe, unomawana. Zvekuda kuswera kumbotesta kuti maine vanoda vanoda chokwadi here, unozviwana kuti havana, ende haufa akaregerera futi. Saka ndiri kuti inini, my brother, my sister, mind your own business. Ita tunhu twako, zvinamatire usada kungonamatirwa, zvishandire usada kushandirwa, usada kushandirwa, zvishandire. Usada kusvikirwa, svika wega. Usanyanya kufanira kutuma, inda wega. Mind your own business. Unoregerera vanhu nyore nekuti unenge uine independent, une freedom yako, uri kuzvitonga, unozvitonga kuzere, uri kuzvitonga kuzere pachako. Hauna chinokutonga, hauna chinokumanikidza. Saka mind your own business, mind your own workers. Rule number 9, learn to let go, learn to release anger. Kana hasha dzako dzichipera nekuchema, chema. Kana kuregerera kwako kuchipera tambotukana, ngatukane. Kana kuregerera kuchipera tataurirana, ngatitaurirane. Learn to let go, learn to release zviri mumwoyo, learn to release. Tsvaka wekuudza ari trustable. Kana usina wekuudza, namata. Kana usina wanotrusta, namata. Learn to release zviri mumwoyo, learn to release zvauri. Buditsa, buditsa zvese, buditsa twese tungava turi in your heart, buditsa. Learn to let go, learn to release. Dzidza kubudisa zviri mumwoyo zvakavanda, shungu dzese, zvese, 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 zvese. Learn to release, learn to let go. Number 10, this is very, very important, very, very important. Batisisa this rule. Ndichaverenga Matthew chapter 18 verse number 15. Kana hama yako yakutadzira, enda umuudze mhosva yake, iwe naye muri vaviri moga. Kana akakunzwa, wodzora hama yako. Saka rule number 2 is finding justice. Hapana mhosva inorova pasina justice. Mwari anototi, "Let not the wicked go to the grave unpunished." Saka hakuna mhosva inorova, inoenda pasi isina kutongwa. Saka zviri kunzi kana matadzirana muri vaviri, tauriranai muri two. Kana akaramba kumudzora semadzorero aunenge wamuita muri vaviri, inobva yati kudii pavhesi, pachapter 16? Asi kana asingakunzwe, tora mumwe kana vaviri newe, kuti mashoko ose asimbiswe nemiromo yezvapupu zviviri kana zvitatu. Kana achinge aramba, tora vaviri kana vatatu, which means taakutsvaka vayananisi. Tambotsvaka, taakutsvaka kuyananiswa panapa, taakutsvaka kakuti timboyananiswa. Kana aramba futi pazvapupu zvevaviri kana zvevatatu, inzwa futi zvainotaura. Is finding justice. You need to find justice. Inobva yati pa17, kana asingavanzwiwo, ungano kana isinganzwiwo, ngaave kwauri somuhedheni nomufarisi. Ha, Mwari aakutoti munhu uyu kana aramba kuvatatu kana kuvaviri wamaunganidza, ngaave kwauri semuhedheni. Saka in other ways, kucheka ukama kuri acceptable. Kucheka ukama, kugura ukama kuri acceptable. Usafira yekuti ndiri muKristu, munhu achiramba achingoko haanzwi, haateereri, haaite sei, chatoo chigebenga munhu uyu, chisiyira Mwari. Pauro anobva ati, hand I will hand over him to the devil, I will hand over him to demons. Bhuku rati atoo kwauri semuhedheni, zvichireva kuti kana ari mwana haachasi mwana, handichakuoni semwana. Kana uri mai, handichakuonisa mai, nekuti taramba kutaurana. I am finding justice. Saka kana justice ichiuya waripirwa mombe, ripirwa. Kana justice ichiuya mukwasha abvisa pfuma, ngaabvise. Kana justice ichiuya munhu apinda mutirongo, ngaapinde. Kana justice yako ichiuya nenzira dzaunonzwa kuti zvemashuwa panapa ndawana justice, ngaiuye. Kana justice ichiuya nekuripirana, nekuitirana zvinoitirwana, ngazviitwe. You need to find justice. He is God of justice. Usaramba wakambunyikidzwa, kodzero dzako dzichiramba dzakatsikirirwa. Saka the Bible says find justice. Saka ndiri kuti he is God of justice. Kodzero dzako dziregedze kuramba dzakambunyikidzwa. Kucheka ukama kunotenderwa. Ndakungokuonawo semunhu, ndakungokuonawo semutoro, ndakungokuonawo semaonero andokuita kusvika wadzoka tataurirana. Mwana muparadzi paakadzoka akati, "Baba, musanditore semwana, chinditorai somuparadzi, chinditorai semuranda." Meaning to say, kune zvivi zvinoparadzanisa ukama, zvinobvisa ukama. Handichakuoni semwana, ndakuona semuranda. Zviri zvinotenderwa kusvika pava nejustice. Saka ndiri kuti inini, find justice pachese chavakatadzirana, zvamakaitirana. Tsvakai justice, varume. Usangoregerera munhu zvisina nje. Forgiveness iri practical, inobatika. Mwari haana kungotiregerera kumatenga, akatotiregerera akatipa something chinova Kristu, chinooneka, chikaenda pamuchinjikwa, chikafa. Saka ndiri kuti zvimwe zvacho zvinotoda practical, zvinotoda kubatika. Ngandizvione kuti zvemashuwa wareform, ngandizvione kuti watendeuka, wachinja. Saka ndiri kuti forgiveness, find justice. Awanana mai, kumaguta, kumakereke, kupi nekupi, kumadzinza, find justice. Zvausingagoni, chisiyira Mwari. Hand over to God. Iwe usiye, wogara uri neupenyu, wogara uchifara. My brother, my sister, don't forget to like my videos. In the name of Jesus, amen and amen.